Nyoka iyi pairi kuuya iri kungokufamba muviri chete, hapana here zvimwe zvairi kuita? Ndizoziye semarero andaita inini kuti ikasauya nekumakumbo inokwidza, kana yauya nekumakumbo inosvika muprivate organs zvokuti zvinodisturba zvinhu izvozvo izvo zvinodisturba zvisingaite. Miriro yekuti pagwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Tinokukwazisai hama dzinodikana kusangana kwatiri kuita nhasi kara rimwe zuva. Tiri kukubatai katiri muguta guru reHarare kuGlenville 7. Asi senguva dzose ndinofamba naChiera. Makadi Chiera? Ngiyaphila njani Thando? Mina ngcono kodwa kunzima. Hayi, esihlangana lakho kunzima kakhulu. Mina eZimbabwe ngiyakubingelela ngethemba lapha ndithole khona nditholeli kahle. Namhlanje indaba esihamba ngayo indaba esabisayo ayizwisa ubuhlungu. Iyesabisa plus izwisa ubuhlungu. Ngatsho njalo. SiseGlenville 7 indaba esihambeleyo hayi ngothi uMsoko eqale litshela ukuthi yini esikulandela lapha namhlanje. Nawo yatafambira hama dzinodiwa inawo inosuwisa, inawo inokachikamadza ichivhundutsa panguva imwe chete. Tingati tine mukomana wechidiki ari kuti ndiri kufambwa nenyoka. Kusaziva kuti nyoka idzi dziri kufamba dzichibva kupi, zviri kumuita sei, hanzi akutonetseka kuti agare pamba. Saka ndozvatavinga nhasi kuti tinzwe kuti nyoka idzi dziri kubva kupi, dziri kufamba dziri kuoneka here kana kuti dziri kungofamba mumuviri. Njengoba uSoko ekhuluma ukuthi namhlanje indaba esihambeleyo indaba yokuthi kulomfana ongathi ngumama oqale wafona wathi Drewmas media kule ndaba lapha esihlupha njengoba lijala uncedisa abanye abantu kulomntana wami othi uhanjwa inyoka emzimbeni. Inyoka le iyamhlupha kakhulu, yenze yagcina umama wakhe esefonele iDrewmas media. So lathi into esethu sile ukuthi inyoka ihamba njani umuntu. Sifuna ukubona ukuthi kungabe inyoka esiyibonayo kumbe ihamba phakathi kwama-veins, kuyini okwenzakala esibili asikwazi lathi sikhona pha siyesaba. Asi chandikada kukuzivisai ndechekuti ndofunga munoziva kuti munhu kuti azouya pakamera zvinhu zvinenge zvaoma, unenge waedza kufamba uku neuku zvoramba. Uyezve kana tichitarisa kwatiri zvasiyana kumwe kwamunombotiona kuna Namurehwa kune dzimwe nzvimbo, asi muno mutiri muHarare. Vanhu vasvika pakutoti Drewmas media uyai titaure hedu dambudziko nekuti zvinhu zvaoma, zvichireva kuti dambudziko raoma riri kuda rubatsiro. Kunzima kakhulu ngethemba lokho esizathi silinike khona liza kuzwisisa. Ngiyakwazi ukuthi kulalaba abakwaziyo abantu abalaphayo, ngiyakwazi ukuthi kulalaba abakwaziyo ukuthi ungahamba kugogubani uhamba kukhulubani noba sokuthiwa uhlupho lwakho lukhulu njengentaba sibili bayakwanisa ukuthi bekuncedile abantu thina beDrewmas media. Lalaba abakwazi ukuthi thina into lezi into ezincane into esazizalelwayo ukuthi sikwanisa ukuthi sithubone ukuthi abanye abantu bayaphila labamba thina beDrewmas media libuye phela lizonceda imuli leyi esihlangane lohlupho lungaka. Regetika tisakupedzera inguva tikurukure nemhuri yacho tinzwe kuti chii chiri kuitika, zviri kufamba sei. Asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Pamusoro emhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinoitwa Tatenda Justin Makoni, ndiri mugari wemuGlenville 7. Tine nhau yangu yandinoti haina kundimirira zvakanaka, kono ndasvika pakuisawo pamhepo tsvaga rubatsiro. Dambudziko rangu rakatanga sekudai. Ndakaitawo rimwe zuva randakamuka ndichirakidza kuti ndafambwa nenyoka. Ndisati ndamuka usiku hwacho ndiri munhu anorara anamata. Ndakanamata ndobva ndapinda mumagumbeze. Asi ndichingopinda mumagumbeze ndinokwanisa kuwana hope. Ndakanzwa kufambwa miri wangu wese. Ndakatorera nemudzimai nemwana pamubhedha. Ndobva ndamuka ndikati mai kunashe, ndinonzi baba kunashe. Mai kunashe ndiri kufambwa, ndikunzwa kufambwa nenyoka pandiri. Mudzimai akatomboti hausi wakupengera kana kuti kudhakwa. Ndikati kana wadaro zvako chirara, rega ndipfugame ndinamate. Ndichinamata kudaro zvinhu zvakawedzera
chitonzwa kuti kufamba kwaya kuri kuwedzera miri wese. Ndakaramba ndichinamata zamara ndazosiyana nekunamata ndikagara pasi ndinodzokera pamubhedha, asi ndakaramba ndichifambwa. Zvisinei ndakamuka kuseni, ndiri munhu akurira mhuri inoitwa zvechivanhu. Ndandisinawo nguva ndabva kutanga kufamba nababa muchivanhu. Ndakamuka kuseni, paruoko pangu apa pakatonyora mazino, asi mazino ekuti ndakanetsana nemunhu kana kuti ndakarwisana nemunhu. Necheapa pazodzimika zvapa, asi papaine muhwezwa papatori fresh pese neapa. Ndichiratidza kuti ndarumwa nenyoka. Ndobva ndatomutsa mudzimai wangu ndikati, maikuna ndakakuudza nezuro kuti kufambwa nenyoka. Kuona ruoko rwangu zvarakaita. Anocha akataura akagumirwa. Ndobva ndamuka ndakanoona amai kubedroom ndikavataurira nhau yangu, asi amai havana kukwanisa kuzvitendeka. Ndobva ndangomuka ndobva ndadzokera mumba yandinorara. Pandatora bhegi rangu pandaisa micheka yangu yechivanhu nendiro yemuti. Pfungwa dzanga dzaadzi kunozorodza zvinhu izvi, nekuti ndanga ndaona zvandiremera kuti kubva pandatanga zvinhu izvi upenyu hwangu hwachinja. Ndobva ndasangana nematambudziko aya. Ndiri pakufamba ndaenda kuGlenora Bay, so ndinopfuura nemasilver tank, pamusoro pemasilver tank. Ndakateerwa navanhu vatatu vakateera kumashure kwangu vandisina kunzwisisa kuti vanhu ava vabvepi. Mupfungwa dzangu inini ndakanzwa izwi rakanditi, tarisa apo pachechi apo yesowe iyo, enda ipapo, papaine madzibaba anga akapfugama ari 1. Ndakafamba masilver tank aya, vanhu aya vari kuteera nepesi yekuti vandibate, zvokuti mwana mangu ndakangovhunduka kuti kwakanaka here. Pandapedza masilver tank aya pandafamba ndikaenda pasowera area. Semunhu aisada kudisturba madzibaba ainamata aya nekuti anga atori pakrawa, ndakasvika ndikahwarara pane rimwe dombo. Ndobva ndangoisa musoro wangu pasi, ndobva ndatanga kunamata, asi ndainamatira mumwoyo. Chakandikatyamadza ndechekuti manamatiro andaita mumwoyo ndo mazwi aiburitswa nemunhu asanga ari pano ndofanira makagara kana kuti kuwindo. Akatanga kuburitsa mazwi andiri kutaura mumwoyo inini. Apedza kunamata ndobva auya patamhoresana, madzibaba makasimba here? Ndobva atoti ndiri right. Ndikati ndauyawo nenhau yangu, asi ndisati ndapedza kutaura kuti ndauya nenhau yangu sandamudza nhau yangu, akabva anditi ndamutswa kuseni, ndangonzwa izwi randiti enda pakrawo unonamata, une munhu wauchaona achauya pauri nedambudziko raainaro. Ndobva ndatanga kutotaura naye ndikati usiku hwanhasi handina kurara, paitika zvinhu zvakadai. Ndobva atanga kutonitaura kuti zvinoitika, asi kwawabva iwewe waudza here baba wako? Ndomubvunzo wakatanga kundibvunza. Ndikati baba wangu wasiko, ndaudza amai. Zvikanzi mubereki wako iwe kana kuti vabereki vako aisada kujekesa, vanotoziva nepauri, kana zvatichataura pano vanotozviziva zvinhu izvi. Baba wako vasimuka, vane munhu waenda naye kubhengi izvezvi, vaenda kunoita nhau dzemari. Zvechiwa mama ndanga ndabva panapa, mama vanokwanisa kupupura. Ndakabva panapa dhidhi vatobuda nasawira wavanonzisa maita vachitaura kuenda kubhengi. Ndikatyamadza paipa, ndikati nauya ndinaendei kuti ndafambawo nenyoka. Pandamubvisira bhutsu, ndandakapfeka bhutsu, pasi petsoka painama. Kunama chano pane chin'ai pakanyora makwamba ebox enyoka aya. Ndobva ndamurakidza ruoko nemuhwezwa wangu achiri fresh uri somewhere apa. Ndobva anditi munhu waMwari, chandingakuudzei kuti muite imimi kunamata kuna Mwari, nekuti zvechivanhu izvi zvinoona kutora kunetsa. Akandiudza pfungwa dzandanga ndanadzo inini kuti ngandisiye zvinhu izvi. Chinhu chandanga ndabva nacho kunoko mukati medare nababa nekanhu kandakatora kanenge kachikwepa kanoputirwa fodya, asi kana kakaine mucherechedzo wenyoka, ndokandakarara nako muspeya. Pfungwa dzangu ndakasimuka nako ndisina kutovaudza baba, nekuti matambudziko semunhu wekuti wanzijinda uri kutozvita uri kuziya. Kandikati mhuri yangu haingatambudzike nako mubhegi. Pandichifamba ndakatobereka bhegi raya ndasirira, ndaitonzwa futi kuti sei fambwa. Pandakashinga ndikafamba, ndobva madzibaba aya anditi une chinjawo inacho mubhegi, enda unozorodza kumvura uku.
izvezvi mhanya ndakasiya secho ndikaenda ndakachibata chinhu chabva ndanochizorodza mvura. Pandakachizorodza mvura zvakaita nani. Ndichidzoka paya ndachinyoreka manje kuti white kuratidza MUHWEZWA yanga ichifamba nayo nyoka. Naye akaratidza kusiririswa nekubatikana. Asi anotaura kuti ndingakukurudzirei madzibaba kuti munamate Jesu Kristu chaiye. Ndobva azondudzawo mamwe mashoko asinei nenyaya idzi. Ndobva ndatenda ndikasimuka ndikadzoka kumba. Ndichidzoka kumba ndakatodzoka ndakaratidza maiguru vangu maitina wangu kuti maitina onayo zvinhu zvandasangana nazvo. Makumba anga aita kakudzimika asi pachitoratidza kuti pane chi makwamba aya. Ndakaita nguva ndichingorarama upenyu hwakadaro ndichitoudza vabereki kuti tinonzwa kufambwa nenyoka, manheru handitorari. Asi vaita asi munhu anomboputaputta mbanje unonongori kuti sei kutaika njere kana kuti uri kuvhiringidzika mupfungwa. Ndairamba ndichiramba ndichiti handisi kurwara, pane zviri kutoitika neni. Dzamara madambudziko ranga rakura zvokuti ndanda kusimuka nababa tichiendawo kumasango, tosienda kusango kwachaminuka kuchitungwiza padandara. Zvinezvi ndandinotarisira kuti ndada kunakidzwa nekufarira kugara masango stereki. Ndinotarisira kuti pamwe ukaenda musango mune makayera hazvikuwani, asi zvinezvi zvainditeera kumba nemusango. Dzamara pazokura dambudziko iri kusvika pakuti mama wakufonerei nezuro pamba papaine mutambo wanga uripo. Shungu dzangu kwakuri kutowanikwawo ndiri mumutambo ndichitamba nevamwe, asi mutambo usati watanga uyu ndakatotanga kunzwa kufambwa. Apa mukatarisa pane kachivanga karipo pa rimwe zuva randakati takatogarawo mumba muno tichangobvawo kwatanga tafamba tabatsirwa. Ndakatonzwa kurumwa, pano parumwa apa. Ndobva ndatodzoka kuzogara pasi ndikati mama nadhedhi ndogara ndichikuudzai newamwangu aripo, ndogara ndichikuudzai. Tarisai pano apa kuti pane zvishwa pane wandakarakidza vese vakataura kuti pane gomba. Gomba iri rakarakidza chimisikidzo chenyoka zvishwa nekuti ine mazino papakadzika kudai asi papadiki. Ndopatakanetsana, ndakazonetsana nababa tikatadza kunzwanana. Ndobva ndatosungwa ndikaenda pagirena rapolisi. Ndiri pagirena rapolisi ipapo ndakaita nguva yekunamata zvishua. Asi ndakaita 2 days dzekurara pagirena rapolisi ndiripo asi ndisingarari. Uchinzwa kuti ndikufambwa, zvikafamba zvikakwira nemakumbo, zvouya dzimwe dzenguva unonzwa kurumwa maprivate organs kana kuti magadziko chaiwo. Zvekuti vanhu vanogona kutoshaya kuti uri kuzunguzikei kana ngoshiringinya wakagara. Asi unenge usina kutaurira unongochambonyara. Dzamara ndabva ipapo tikaenda kumacharedzi Mhosva. Semunhu anga avhiringana nababa ndakazoshaisha zvokusvitsa ruoko pana baba. Ndobva ndatongerwa mutongo wekunzi ngaende. In fact takaenda first trial kucourt. Nyaya yangu haina kutongwa yakanzi unozodzoka nemusi wechishanu. Chevhiki rapera pasera ndizvo. Ndobva tadzokera musi wechishanu uya handina kutongwa. Takanonoka kupinda mukoti. Ananzi anozodzoka Monday handizvo. Monday pandakadzokera nhau yangu yakatongwa ndakapiwa mutongo wangu wakareruka. Ndobva ndapiwa community service. Ndobva ndadzoka kumba. Asi ndadzoka kumba handinokwanisa futi kugara pamba zvakanaka. Ndakamukira kuseni kwacho tichangodzoka sezuva ranhasi. Ndakamukira kuseni kwacho paGlenview Polyclinic apa. Asi ndanga ndisina kutorara futi. Zvinhu zvakandishungurudza futi. Zvisinei ndadzoka kubva kurimandi. Mangwana acho ndakafumira kunoita community service paGlenview Polyclinic. Ndobva ndasvika paya ndikaonawo vakuru vanga vari ipapo. Mashoko vakatanga kutiudza vakanditi panoda tsamba yabva kukoti kuti paapprove kuti iwewe wanzi uite community service pano. Asi vakandibvunza mubvunzo wekuti muri kunyatsonzwa zvakanaka here sekuti state yandandiri semunhu aishungurudzika mupfungwa nekuti ndakaita wiki ndiri kurimandi ndazodzoka. Muri kunyatsonzwa mushe here? Ndikati aiwa handiri right. Asi mupfungwa mainge mune kushungurudzika. Ungazofamba uchiudza munhu wese dambudziko rakusangana naro. Ndobva ndadzoka kumba. Ndikuti arega ndiuze baba namai kuti kwanzi kuri kudiwa tsamba
kukliniki nenyaya yekuti unenge uri kutya kuti watadza kuita futi community service uchadzokera kwawabva uko kune beans dzine mafuta anotambira pamusoro pebeans kunorwadza ikoko kakusiraiti. Ndofanira kuenda ndikataura nyaya iyo. Baba wakamhanya soshuwa wakati mira tigadzise nyaya iyoyo asi nekuneta. Ndakavati chifambirai nyaya iyi muri mega baba, rega ndimbozorora semunhu kuti usiku wacho handina kurara. Ndobva ndatosara pamba. Ndakangotadza kutsika mukatarisa gombo iri rakazvimba iri. Ndofunga pane week handiti week nemadays ndakatadza kutsika. Ndobva ndangoti pamwe kuminyuka gombo rairi rakaramba richizvimba chitombonzi tova ndichitova kusvika parasvika apa pandofunga pane week ne2 days zvingondinetsa. Baba wafambira matsamba ecommunity service aya kubva paMbare Court. Ndotenda Mwari kuti community service yakavharwa kusvika vati mukomana ngaambogare kumba nekuti state yaari haisi state yakamira zvakanaka. Ndobva ndatogara pamba gombo raya ndikuti pamwe richapora, gombo harina kuserera kuramba richizvimba kudai. Ndo patakasvika zuva ranezuva pachiitwa mutambo waitwa pambo dandaro, vanhu vachifara, ngoma ichirira nei. Semunhu angaita 1 week ari kurimandi ndaitombodawo kunzwa ngoma ichirira nehosho sezvinhu zvandajaira. Asi takagara pachigaro chakagara baba icho ndakatanga kunzwa kufambwa kwaikuya. Zvondaka ndatoudza baba ndikati mundiregererawo, munonosara muchiita zvinhu izvi asi inini ndatora bhaibheri rangu ndakwidza gomo riri kuna Malinda kuna munhu unamata. Zvekuti vanhu vese vanga vakagara semagara akaita vanhu ava vakashamisika ndichitongosimuka ndichitanga kutopfeka bhutsu. Handina ndakaudzwa kuti ndiri kubuda semunhu wekuti unenge wakunzwa uri kuvhiringidzika ndyereka. Ndaisada kunetsa vanhu, ndakangosimuka chivavarira yangu yanga yapa kuti kana munhu wese ari kuti ndiri kupenga ndikuda kuprova vanhu kuti nyaya yenyoka yandikutaura iyi ndinotonzwa kufambwa. Ndobva ndasimuka ndakaenda. Chinangwa changu chachiri chekurara pagomo iri ndozodzoka kuseni. Ndakasvikapo ndakanamata ndofunga for an hour ndikanamata pandawaridzawo mafuko andandaenda nawo nchiti asi kune mosquito nechando. Ndichingodaisa musoro pasi kuti ndirare ndakatanga kunzwa futi kufambwa zvindotonzwa kuti mandiri muri kufamba chinhu. Pamwe pacho zvinotosiya malines anenge akamarika ipa pamira meso kuchekeka nekufambwa ikoko. Ndakadzoka kuni ikoko kuma2 dzeusiku ndikati hazvina musiyano kaizvi. Pamba pacho ndiri kungofambwa sango ndiri kufambwa, rega ndinofira kumba kune vamwe kana ndichinzi ndafa kana kupora ndoenda kumba kune vamwe. Ndakadzoka vanhu vese vatorara ndikanokera maiguru vangu vagerapo. Vakatoshamisika vakati kuba munini muri kubva kupi? Hapana anga amboziva ndaenda kupi. Ndikati maitinoda ndaenda pagomo riri kuna Malinda ndinamate nekuti ndatanga kusangana nedambudziko raiya futi. Ndangopinda mumba ndichiti rega ndirare. Ndichipinda mumba zvakatanga zvinhu zvaizviya kunzwa kufambwa. Ndobva ndatomuka nhasi ndikananga mubedroom wabereki ndikanoti baba namai uyu hausiri upenyu. Ndo mashoko andavataurira chaiwo kuti pamwe pacho unotosvira dai Mwari akutora wazorora nekuti zvinhu zvakaoma kuti zuva rikabuda unotarisana naro takagara zvatakaita izvi. Raakunoenda muna mai varo robva raenda muna mai varo zvishuwa. Unongogara futi sezvangu wakaita masikati. Yanga yanguva yangu yekuti chandanda kuita kugara ndakabata bhaibheri mumaoko mangu semunhu wekuti ndanda kutoti pamwe chivanhu ichi hachisi kuwirirana neni. Ndabata bhaibheri ndichiverenga but zvisinei kana Mwari ari kuda kukusunungura zvinhu zvandaiverenga mubhaibheri nemararamiro andiri kuita izvezvi zvaienderana. Kana matozoendawo sister munozovhurawo kuna Samuel naEzekiel mozoona kuti kune hondo dziriko handizivo dzakazopera sei asi ndofunga ndopatitora kuti nyika iziyewo mararamiro atiri kuita sei atiri kuita. Hakuna musha usina dambudziko. Ndataurira vabereki baba ndopa wabuda kuseni wakati handika pacheche postori rapa basi ndakati semunhu asina kurara mirai ndizorore. Zvekuti amai vatomboti mukomana anenge ari kuatanga futi unhu hwake asi ndatora kudzikamisa hana yangu ndikadzamisa pfungwa. Hanzvadzi dzanga dziripo mudiko wacho pane uyo arapa anga aripo. Maishona ndatambura hanzvadzi yangu chandava kuda kuzorora nenyaya yekuti usiku ukangokwana chete tinotanga kutofambwa. Ndo pandazofungawo baba wangu akandichitora unonzi mupfuta so
uchove gumbo. Gumbo ranga razvimba re. Mupfuta wangu wakauya nezuro asi zvine zvakawanda mupfungwa andotozvifunga asi pandamuka kudaro ndafunga zvinhu zvese ndikatarika nditore mupfuta ndibadze moto kuseri. Ndobva ndatora huni dzandatora ndikabagidza moto bhoilisa nemupfuta wayo. Pandaisa mvura inopisa ndanyika gumbo iri. Ndarinyika mvura ndichitasa pasi pegumbo kudai panyora makwamba enyoka. Sekuti papa pandikatora mvura inodziya papa ndikatongoisa papa mukatarisa pakatoita kusiyana kala pani papa bva apa pakunobata uku ndatoti maishoni uya kuno ndimunombonditisa nharo ndichikudzai ndikufambwa nenyoka. Hanzvadzi yangu ichisvikana chataura apererwa zvichiwa ndafarawo kuti point yekunzi kudhakwa yaiya yakliwa ipapo. Nekuti ndakuvaudza kuti kana muchitoda tinoona ubheja upenyu hwangu kuti kumberi uko makazunzwa kunzi inini ndaifambwa nenyoka kana kuti chika munofanira kutondipa mari chaiyo. Inohandira mari munotora upenyu hwangu kune kwakuseka. Mukoma wangu chaiye anondisira inini aisa zvitenda ati ayo unenge wakushandiswa nezvinhu zvinodhaka iwo. Ndamudedza ndati tinouya uone zvishuwa asara ari speechless vashaya zvekutaura vana. Zamara ndatora mvura yemupfuta nesauti yandazoisa magodo ndikaenda nogeza. Ndichigeza pasara muhwezwa yasara iri pandiri ndofunga yazofedha nekuzora mafuta. Ndikatopinda munomu ndikabvisa topi yanda ndakapfeka ndikati mai guru nasisi chimboonei kuti upenyu here uyu. Hausiri upenyu. Ndo panguva yazouyawo baba ndotovataura ndikati nyati apa pashata. Nyati ndopati kwandandaenda kuya ndaona kunge vanogona kubatsira tinoda kuti tizosimuka semhuri tiende. Ndo nguva yafonowa mai vari kutoti Drewmas media yakuuya. Zamara tisvike patiri pano idambudziko randinotarisira kuti nyika ingawano mhondoro makombwe vanobata basa raMwari vangagone kusunungurawo raramo yemumwe ashungurudzikawo. Matambudziko akazara kuchema kwangu nenyika yeZimbabwe tinoitwa tatenda makoni mugari wemuGlenview 7. Mati muchikura baba anga achiita zvechivanhu but pakukura kwenyu makazoita kuti mupinde muite chinda redare. Apa mataura nenyaya yemachira aya makawawana sei? Tine hanzvadzi yangu inobudirwawo nedzimu guru remusha vatinoti tateguru. Vanga vakauya ndo vakatodana vakati jinda iwewe chakaitika nje takasangana. Baba wabereka hanzvadzi yangu iyi ndo vagera apa. Ndo baba wedu tese zvakare. Asi tatakura pakasiyana ndobva tazosangana. Ndotenda chakatisanganisa mweya. Vabereki vanotopupura kuti pakamboitawo nguva yekunzi vana vari vaviri vanofarira kunge vari pamwe chete. Taenda musango zvinhu zvandakatanga kuona zuva iroro hanzvadzi yangu ichitobudirwa achitaura nemweya akareva mazwi ekuti mazuva ese taisakwanisa kutaura nenyaya yekuti panga pasina weukama kana jinda redare reropa rangu. Zvino nhasi tafara. Ndopavakarevawo vakati tinofanira kutsvagirwa mucheka weretsu necheno ramakwara ndiro yemuti nebakatwa ndokuwana kwandakaita zvinhu izvi. Kushanda nevanhu vakati wandei vanoita zvematare tinoziva kuti kana una tateguru une chivanhu ndisingazive maybe kune vamwe vanoita zvimwe but vakawanda vanoti machira unoroteswa machira kana tateguru akati feka rakadai unoenda kunotenga jira rakadaro. Ndisingazivi papo soko. Tiri ipapo ndichida kuziva kuti tateguru ava vakakuti utenge machira ivo mudzimu wavo mwana nditi muri mazera akada kuenzana wangu wasvitswa nani wagamuchiro here mumusha? Chakaitika ndechekuti pakaita manetswa. Mwana yongoti muchikura mwana ndamuslanzwa asi pane pamwe pamunoona kuti aya malevels aya akurisa. Ndo patakatanga kufamba naye tichipinda mumasango munhu uyu. Zamara paita mhepo yakatanga kubuda paari yatinoti ndereka. Pane paine mbereka pamwana. Ndobva yadzimurwa. Asi payakadzimurwa hapana chakaitika. Zamara tazodzokera zuva ratakadzokera tese takakwana baba waripo indiripo. Akangobudirwa munhu uyu. Ndobva atouya nekuseka akati haina handidedzwe
nekuti ndinova ndine zera naye pamuri mese muri pwere kwandiri. Papaitwa baba wangu atenga mucheka muchena wavakanomusunga ndobva wausunga pfundo wakausiya uri pawanga uri. Ndopakareva kuti azwa maita izvi magona izvi masunga mhepo yanga ichinitadzisa kuita sei kuuya. Zvino nhasi uno ndauya tichatoita nguva titese mudzimu unenge wakabuda kuma 12 dzemanheru tikachaisa 3 to 4 tinaye munhu uyu ndakataurira nyaya dzimwe dzekuti unotorangarira kumashuruta. Izvi takambosangana nazvo izvi. Ndereka ombereka iyi yakati chi ichibuda iyi yakabuditswa. Mhepo iyi pekutanga payakabuda aiti siyai nditye dzinza rangu. Ndopakandinetsa. Vamwe vakazouya vakatsanangudza vakati kumashure ari makare kare pakaitika mhaka yekuurayiwa kwejinda ramambo. Makare kare kumashure ndozvakaitika, sekuti ndo mhepo inenge yainzi yaibuda paari. Anga ari munhu weukama futi munhu uyu. Ndo mataurirwo azvakaitwa ipapo nevamwewo vemweya. Todzoka zvekare matsanangura kuti mudzimu wakasvika kumaraundi 12. Isusu pachivanhu chedu tinoziva kuti hakuna mudzimu chaiwo unosvika kuma-12. Mudzimu inowanzo svika kumaraundi 3 or before, because tingati 12 o'clock inguva yehondo haisi nguva yemidzimu. Iwowo imimi makaziva sei kuti mudzimu chaiwo zvekusvika pakuteerera nekuugamuchira? Ndofunga ndiri papo semunhu angachatanga kupinda mazviri zvinhu izvi pamwe pacho haungamhanyire baba kumberi unongotendekawo masi kuoita sei izvo. Pamwe pacho confusion yanga yawanda. Ndosikamanzo ndazoti kumberi panambotaura ndakazisarudza kuti ini ndirega ndimbomira kuombera ndichiti tateguru, nekuti pamwe ndichati tateguruka vamwe tateguru vakatadza kutambira mashoko angu vakasvitsa nemazvo. Rega ndimbonanga kuna Mwari direct. Confusion yanga yatondiwandira. Zvazanditengesa musoro zvinhu zvese. Saka zvichireva kuti apa mudzimu uchisvika na12 kwakune vanhu vakuru. Okay, saka zvichireva kuti vakauomberera. I think tichawana type yekutimbotaura nababa, cause pachivanhu chedu zvinonzi mhondoro dzinofamba from 3. 12 vamwe vanomisa matare kuti haisi nguva yematare. Ndanzwa muchitaura zvekusvitsa mudzimu, mataura kuti makasvitsirwa mudzimu nababa, meaning kuti maita zvinhu pachenyu. Kazhinji kacho anzi tin'anga haizvirape. Saka imimi ipapo makapafambisa sei? Tinoziva kunodedzwa madzisawira. Nyaya yemucheka muchena isati yaitwa iyi, baba munhu anonoonera bhora pachitubu vakadzoka umwe usiku vachibva kunoona bhora. Ndobva kutonditi ndawana munhu andiudza akati munotenga mucheka muchena momusunga mucheka uyu maubvisa paari mousunga pfundo, asi anofanira kuzoita mazuva 3 achiupfeka. Apedza kuupfeka kudaro achazousunga futi pfundo unourasa pamharadzano. Ndo zvinhu izvi pazvakaitika izvi. Dzamara dzimu raya rakazobuda risina kushungurudzika kumwe kwaraita kwekuti aita akabudirwa mwana uyu aizvipanira pasi. Kuti tinopedzera ona kuti apa panogona kutopedzera paparara munhu ari kubudirwa nemhepo iyi. Asi musi uyu hapana kuitika zvinhu izvozvo izvo. Akangouya nekutotanga kutoti mhuri yangu iri kupi? Ndikuda azibambo najinda uyu, ndikuda mhuri yangu chete panapa. Ndo matauriro akaita munhu tikakurukurawo nedzimwe nyaya dzandainzwa kuti ndichikura inini baba waimbotaura nyaya dzakadai. Izvi ndakatombozvionawo ndega izvi. Ndo matauriro andingaite yaya. Pakubuditswa mudzimu kwakune anasawira here vanga varipo omaka? Ranga ritori dare. Tataendawo nevamwe vanhu vatataenda navo musango vachida kubatsirwa nababa. Anasawira ndiye kuchivasawira ndemunhu anobatsira. Kana ini ndiri svikiro ndinotsvaga mamwe masvikiro kuti tine dare ratinoda kunosusukidza, saka handei. Saka vamwe ava vazukuru vauya kuzobatsirwa nasawira. Panga paine masvikiro anga aripo pane vamwe. Ndinotaura ndichiti pane vanotosvikirwawo vanga varipo ipapo musi uyu, kana ndichigona kutaura nemazvo kana kuti ndapotsa. Asi baba mukazonyatso wabvunzawo semunhu anga achatanga kupinda mune zvematare
hawaizomanyira kumberi. Tochiuya panhau yako yekufambwa nenyoka, sezvo tanzwa kuti mudzinza muna tateguru 1 muna baba, matateguru ari kuti chii? Tiri pane mumwe mutambo watakaitawo wedandaro tiri pamba. Semunhu aigara achitaura achiudza vamwe kuti ndikusangana nedambudziko rakadai, ndakazoita musi wandakaita hasha zveshuwa ndikati nhai tateguru, panapa inini ndiri kugara ndichiudza vamwe vangu kuti ndinofambwa nenyoka. Ichokwadi here kuti pane nyoka panapa muchiudzawo vamwe nekuti inini ndiri kuti iripo? Zveshuwa tateguru vakaringidza vakati ndiri kuziziya kuti panapa pane chii? Pane nyoka. Ndo musi wandakasimudzwa nababa zuva iroro ndakanzi pinda nemwana musango. Asi vanhu vese vakadairirwa natateguru vakanzi zveshuwa pane nyoka inofamba pano. Makatsanangura here tateguru kuti nyoka iyi yakabva kupi uye iri kudei? Tateguru mataurira vakaita vakati darira handikwanise kuribata. Itai munobatsirwa nasawira. Handikwanise kubata dare iroro. Panotoda sawira apa. Handina kuziva kuti chikonzero vakadaro nemhaka ndiyei. So ndanda munhu wekutiwo ndanda kutopenga nemasango zvekunogara kutodza baba ndaenda musango. Iyo mari mwedzi ratabva baba wakatofunga kuti munhu ari kutaika njikere, ndavati baba ndawana $350 bond. Ndipewo rimwe $1. Ndikwanise kuenda ndikakwira ndikafamba kuenda pa-round up ndozvinokwira achitungwiza. Rimwe $1 racho ndichashandisa kudzoka ndoburukira paboka apa ndoya kumba. Sevabereki vaityira vari kufunga kuti munhu ari kuita sei? Ari kupenga, vakatomboramba. Asi ndakangoenda zveshuwa ndikakwanisawo kudzoka ndikawana akandipawo mari nekuti unenge wa munhu agumirwa apererwa. Wakuteedzerawo zvawaudzwa kuti iyi nhau iyi handikwanise kuibata, iyi inoda sawira. Ndanga ndangowo munhu anga akuenda nenyaya yekuti vamwe vaitofungira kuti njikere dziri kuita sei? Dziri kurasika. Wangu pamataura kuti tateguru vakati dara havakwanise kuribata, kureva kuti havakwanise kuriita, asi havana kutaura kuti zviri kubva kupi kana kuti pane zvichauya, pane zviripo zviri kuda kuitika. Marevero akaita vakati famba nemasango. Uchawana munhu achakubatsira panyaya iyoyo. Ndichisanganawo nevamwe masango ndichivaudzawo nyaya yemamwe masvikiro. Aireva achiti dare rako rakakurisa. Rinotoda munhu akasimba, asi nerimwe zuva uchawana mondoro ichakwanisa kuuya kuzopedza nyaya iyi. Asi nekuda kuti dambudziko ranga rakuramba richikura, ndasvika pakupererwa zvekusvika pandakutaurira ipapo kuti ndazongosvika pakuti baba wacho nditi handei kumasowe. Ndakaneta zveshuwa, asi pfungwa dzanga dzichindibata ndidzongoti chauya chaita sei? Chauya nekuti ndaneta. Usati watanga kufambwa nenyoka iyi, wakamborota here kuti kune chinhu uchiona kuti hope dzangu hadzisi kunyatsoita straight? Mabvunza mubvunzo wakanaka sisi. Chandingataura ndechekuti hope dzangu inini chinhu chekutoti chiri kure neni. Handitoroti ndiri munhu wekuti ndikarara ndinongoita kunge munhu atodzimwa, tange waswitchwa off. Ndaizoita time yekuti mudzimai aigona kundimusa kuti iwe uri kuvhunduka kaiwewe. Ndokuziya kwandaiita. Dzamara ndazobvunzawo nyaya iyi ndinoti ndikarara ndinovhunduka. Ndakaitawo mumwe munhu akanditi une nyora dziri pahuma pako. Nyora idzi ndakazitemerwa nababa. Vari kuti mberi uku kune hondo dzichazouya, munofanira kugara mavhumbamirirwa. Nyora dziri pahuma pako ndonyora dzinoita sei? Uvhunduke. Kubva ipapo uyu munhu akangonitaurirawo shoko iri anokwanisa kuti andipare nyora idzi kana kuita sei. Vamwewo vachinitaurira vachiti kuseri kwako kune mudzimu uriko, asi nyora idzi ndo dzinovharira mudzimu uyu kuti uite sei? Bude. Ndinotomboita time yekuti ndinozamura zveshuwa kunzwa kuti miri wangu wakupinda chando. Hameno chichida kuitika, asi zvinhu zvandinotendekawo ndikaona vamwe vanhu vanosvikirwa ndo matangira vangaite. Zvoti ndinotogara ndichitomboudza mama kana baba kuti kuseri kwangu kune chinhu chida kutaura, pachinoshaya simba. Kuti zvichirauti pakunzi muchinda apa, dare rechiri kuseri, tingati mudzimu uri kuseri, ndo machira amaitengeswa. Ndo pane mucheka weretso newecheno ramakwara, kana ndichigona kutsanangura nemazvo manzwisisira ndakazviita inini. Tichiuya panhau yekufambwa nenyoka iyi, mati yakatanga rini, zvaita sei? Ndofunga zvinhu izvi
machira ndakatomboita time ndichitofamba zvisati zvapo zvinhu izvi ndofunga pandakatengerwa machira apo ndopakatanga kuuya dambudziko pfungwa dzangu ndangofunga kuti semunhu achangotanga kupinda mazviri ndohondo dzauri kusangana nadzo zvichaita sei zvichapera. Ndichitoudza baba ndichivaudzawo baba semunhu wekuti dambudziko iri vanenge vachikuti siyai zvinodhaka vaingoona wange pamwe kudhakwa but nini wacho ndandaa munhu wekuti zvinodhaka zvacho ndandaa kuisa kure. Point yangu iri pakuti ndoda kuprova vamwe vanhu vese vari kuti ndiri kudhakwa kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi ichokwadi nekuti iwe munhu unenge uchisangana nedambudziko unozvinzwa kuti panapa ndikufambwa panapa. Tiri ipapo pakufambwa unomboiona kuti tiri kufamba kana kuti unongonzwa kuti apa pane chiri kufamba? Dzimwe dzenguva ndinogona kuti senguva yandaigara mumba mangu pandazonyatsokuona chimisikidzo chandityisa inini ndimarimwe zuro ndakatomuka ndichiudza mama ndofunga mumba mandinorara mune curtain rakada kufanana neiri but ari silver anopenya aya. Ndakatarisa bhaibheri ndichiverenga bhaibheri but nechepaside peziso ndakaona curtain kutomuvha kudai. Chiichi ndatarisa futi bhaibheri rangu kugotsi kwangu ndakanzwa madziro pakuradzwa pane chinhu chikuita sei chiri kufamba but pandiri kutarisa papa hapana chinhu. Zamara ndazotarisisa curtain ndaritarisa kudai zveshuwa ndaiona curtain richitamba kudai. Ubva utinoti muketeni mapedza kufamba chino chabva paketeni ubva uchinzwa nemadziro kuti ndaizoita time yekuti ndaimbostabilize ndono chii chaitika ndopo waitonzwa musoro chincho chino nyoka inowanzofarira kuti yakauya inouya kuzogara apa musoro zvekuti musoro mangu unonzwa chando kutomerera. Ndachitoseka pandabva nogeza ndichiudza nzvadzi yangu kuti tarisaona kuti mima munomerera pandikangopinda muno mumba ndinoita sei ndinomererwa ndikutoshamisa kuti hazvina kuitika sei ndichitaura nemi baba. Asi nguva zhinji kungopinda muno munenge wa munhu wekuti hautadzi kunzi uri kupenga nenya kuti pamba pane pakuitira imwe nzvimbo. Ndandaa munhu wekuti kumuka kuseni kwega kwega ndinomuka ndine flu ndichiyeredza madziwa zvekuti vamwe vanga kuti kaflu kariko asi ndairamba ndichiziva kuti ndikugara mvura. Hamuzinzwisise mimi asi munhu manyoka chinhu chinofanira kugara pamvura. Munhu mandikugara mutoni imwe temperature ita namaiguru vakataura vakati mba menyu mimi ka amenozva muri kungopindamo nditoziva kuti ndapinda mufiriji but handisina zvekuita tongoziva kuti ndopamba chichauya chichaita sei chinondiwana ndiripo. Mudzimai chaiye anga akasvika pakuenda nenyaya yekuti unenge usiri upenyu mudzimai anenge akuto munhu ari kutaika njere uyu. Nyoka iyi pairi kuuya iri kungokufamba muviri chete hapana here zvimwe zvairi kuita? Ndizoziye semarero andaita inini kuti ikasauya nekumakumbo inokwidza kana yauya nekumakumbo inosvika muprivate organs zvokuti zvinodisturba zvinhu izvozvo inodisturba singaite. Ichibva ipapo inouya kumagadziko yondiruma zvekunotonzwa kuti ndarumwa ndopandozozongonyoka kudai. Moment yaunozongonyoka semarimwe zuro andikutaura ndaigona ndikainzwa yofamba panzeve apa inoona uya panzeve zvinotonzwa kuti munzeve mune chinhu chaita sei ukadai ndaitarisa curtain ona curtain richitoti zvondopana zvinoti zvinhu somehow zviri spiritual ka but zvikutoitika zvinhu izvi. Pamwe pandaizozvikunda ndepekuti ndaizongoti maillusions asi zvinhu zviri real. Moment yawangoboosta kamentality kako unenge wachikurira but chaiuya nepower. Even prayers andaiisa inini the more yandaitoisa simba mukunamata chinhu chinotoita nharo dzekutoya sanezuro ndiri kutaura pana ndiri kuna Malinda uko ndakanyatsoonzwa kuti panapa havina kumira mushe ndokuseni kwandiri kutaura ndazomuka yakanyora pasi petsoka. Tichitarisa wataura kuti inogona itange pane chinhu chapinda munzeve sekunzwa kwako kukura kwenyoka yacho kwakaita sei? Description yandingape panyoka ikai handina. Shungu dzangu da kutoziva kuti chinhu chakamboita sei but unotonzwa zvafanira kuti akapinda nepapo ndaigona ndakagara pamubhedha unenge wakutaimira ka unotoona kuti trouser rangu rafamba here zvototi kuti zvaibva zvadzokera nekuketeni kwakuya. Zvichireva kuti tinogona kuti inyoka isiri nyoka asi chiri chimwe chinhu chakada kuita senyoka. Chinja tongoitika ipapo ndamhanya kuisa kunyoka nekuti maitikiro azvo unonzwa kuti kwakadai
unonzwa kuti apa fambwa asi uku kwatoita sei kune kuradzwa ndokumusoro uku asi chiri kuita sei chiri kuuya chinechi asi painouya haimboite kunge anenge ari mukadzi here sekuti unonzwa kunge wakutorara nemukadzi. ndo imwe nyaya yandinetsa nenyaya yekuti ndakambosangana neshoko nababa tiri musango. Baba vari kuudzwa kunzi mwana uyu akadeketerwa spiritual wife paari. Zvinhu zvekuti kubva ipapo ndakave disturbed zveshuwa. Ndipo ndakazonzwisa life kwairi kubva nekwaita sei kunetsana kwandaita nemudzimai uku zveshuwa ndanda kuti ndikatopinda mumba mudzimai aitongofundumwara inini ndobva ndatotoone kwangu hameno zvekutongoramwirana zvezviya. Chinda iri rakaurawa ranga remadzimai here murume? Ipapo handingazozive zvangu asi ndinotenda kuti aifanira kuita murume. Ndofunga ipapa nyati vakazokutsanangurirewo vabereka inini vanogona kunyatsokuita ruzivo runogona kudarika rwangu semunhu agara mazviri. Kazhinji kacho mumhuri tinoziva kuti kana tomboti mweya wechikwambo chinenge chiri mumusha chinogona kudeketerwa kunzi choenda kune vanasikana chonoita voita vakadzi vavo kana mune vanasikana here panapa kana kuti vakomana chete? Varipo. Pana maishoni ndo first born kuya vabuda maishona vamwe vacho vangara apa kubva kwauya asipo wandiri kureva kuti anobudirwa uyu. Kana varipo hapana chakaipa ivo pachavo hapana here matambudziko avanombosangana nawo atingati ekuitwa vakadzi nezvinhu zvavasinganzwisisi? Ndofunga apa ndingadi kutotendeka kwavariwo. Zviri seizvozvo ndingatsanangure ndichiti ini ndakazvimiririra ndinotombosangana nehope idzodzo zvekuti ndinotoona kuti ndiri kurara nemunhurume asi munhu uyu handitomuoni. Hope idzodzo kazhinji ndinotombosanganidzanawo nadzo. Makarorwa here? Ongo. Ende kumba hakusi kunetsa kurirai? Pari zvino hapana hapo chiri kunetsa. Muri vanhu vechikaranga munenge makuziva kukumbirira muna kumbozviitira here mega muchishandisa fodya renyu? Kukumbirira tinombokumbirira pamwe pacho ndikaona zvanyanya ndinoita yatinoti shonga nyika ameno kana muchinzwisisa yekuti kuripfeka fodya asi panguva iyoyo ndinoona zvinotombopera. Pamwe pacho wotosanganidzana nemakopi aunoona kuti aya makopi aya iri idare chairo randiri kupiwa kuhope. Ndomuitikiro wazvinoita. Izvi zviri kusangana nehanzvadzi yenyu kwamuri hamusati mambosangana nazvo here zvekuti munonzwa muchifambwa kana kuti mumba munotonhora kana kuti kungofambwa ikoko? Ini handisati. Ndanzwa muchitaura nenyaya yekuti munomborota kuti iri ndodara musati mamborotera here hanzvadzi yenyu kuti chii chiri kuitika, chii chinofanirwa kuitwa kuti dambudziko ripere? Ndochingoti ini pache zvangu zvichitanga izvi ndine hope dzandakasanganidzana nadzo. Hope idzi dzadziri dzekuti ndakaita sendakarara ndiri kuhope. Ndikaita sepauya munhu ari kutaura neni akanditi famba handei ndikateera munhu uya kuri kuhope. Tikapinda musango akanditi muti wemuzeze unouziva here? Ndokubva ndati kwete. Tikafamba akandiratidza pane muti wemuzeze. Ndokubva ndangonzwa richinzi mukomana uyu anoda kugezwa nemuti wemuzeze. Ndobva zvangoperawo zvakadaro. Akazogeza makamuudza here hope dzenyu ende akaizviita here izvozvo? Hope ndakadzitaura ndofunga baba ndakavataurira asi kuti panguva iyoyo matambudziko akanga akawanda zvekuti takanga tava vanhu vaya vekuti taastressed nenyaya yemukomana hatisi kuziva kuti zvinosvikepi saka zvemuzeze izvi hazvina kuzoitwa. Wangu pane patambobata pekuti hanzi n'anga haizvirape asi tinoziva kuti kana uri musha une midzimu inomira kana yanguva yehondo munotogona kukumbirira. Ndanzwa ataura kakawanda kuti tinomboenda mumasango tinoita mitambo. Pane here zvamukuita kuti midzimu yenyu iripo sezvo muri vanhu vechivanhu imbokurwirai hondo dziripo idzi? Ini hangu pache zvangu kwandinogara
ndiri munhu wekuti mazuva ese ndisati ndarara ndinotokandawo fodya pasi ndichitokumbirirawo kuti hanzvadzi yedu arapwe adzokere ave tatenda watinoziva wemazuva ese. Ndinogara ndichitokumbirirawo. Tochidzoka kwamuri hanzvadzi, imimi sevana ndanzwa kuti makanzi munofanira kunge muri 2 nemumwe wenyu anosvikirwa natateguru. Pachenyu tingati mukufamba, sezvo manga makunzwisisa chivanhu muchipinda-pindawo masawira chero musiri kufamba nababa, hakuna here kwamakatombonotsika mumadzisawira? Tinoziva kuti havasi vese masawira vakachena, vazhinji vacho vakubata-bata. Munambonotsvaga kusimbiswa here? Ndichitaura chokwadi sisipapo ka. Chinhu chandinoziva inini kungogara wakachena uchitambira zvawapiwa naMwari mukati memaoko chinhu chakanaka. Ndosikamanzwa ndabva ndati ndakabva ndasarudza kutoti kana zviri zvechivanhu izvi ndakuda kutosiya ndisati ndaenda nzira isiyo, saka ndanga ndisina kana. Tochidzoka zvekare panzi munomborova madrugs handiti. Kubva patanga kuitika chituko ichi, makazombosiya here madrugs kuti at least muone kuti hapasisina zvemadrugs manormal? Ndingakupindurei ndichiti mubvunzo wenyu uyu ndikatopindurira pamhepo ndofunga vari munovesa ungagutsikana. Dambudziko kana rauya paine vanhu vanefungidziro yekuti pamwe zviri kukonzeresa, iwe uriwo nedambudziko wotadza kusiya, unenge uri rombe kana kuti benzi. Chandaisada kuva rombe kana benzi zvokuti nhasi patasvika apa ndichizorakidza vana makwamba enyoka. Pava paprova point yamukutaura kuti ndakaita time yekuti vaitoti uri kubata, asi ndisiri kuita sei kubata semunhu wekuti ukadzokawo kana kuti mamenga wabuda nababa ukadzoka unogona kufamba-famba, asi upenyu hwako kana uchihuda unoziva pekuenda kana kuti unoziva pekubata. Ndakafamba kusvika ndafamba ndisingatobati zvinhu izvozvo izvo achitonditi usabate zvinhu izvozvo, nditoti handisi. Dzamara ndazosvika point yekuti ndangonyarara ndakungoenda ndichiti chandakuvarira ini kuprova vanhu varomwe ava. So ndinopindura mubvunzo wenyu ndichiti kana kwete. Pandabata mbanje inini ndofunga musi wandadzoka kurimandi ndototi ndakaremerwa mupfungwa inini, ndoda kuti ndimbokanganwa mbanje iyoyo. Handinotopfuta mbanje zvokuenda kure, ndofunga ndakatopfuta mbanje transfer mamaigura ava ndototi ndabo yandinonorara. Pane pamataura kuti mukangobuda panze muchipinda mumba muno makutotanga kutonhorwa kana kufambwa. Kana muri kunze tingati maybe kune mukamboshanyiro hama kana kuti mumboti nhasi ndakuda mbonorara panze, zvinoitika here? Uyezve kurimandi ikoko zvaiitika here kana kuti zvinoitika chete maapanapa? Dambudziko iriri rakakura zvekuti ndofunga ndikanzwa hanzvadzi vachitotaura kuti tinokumbirira chinorwisa chakakura zvisingaite. Ndomashoko andingareve tisati tamboziva kuti chakakura sei. Chakakura zvekuti chinonotokuita kuti mutarangane, mupesane, zvekuvhara pamweya. Ndiri pagireno rapolisi apo zvaiitika zvinhu izvozvo. Pa2 days dzandakarara papolisi zvaiitika. Kurimanda nditotaure kune kwasangana vanhu vakasiyana-siyana. Ndinototenda kuti mweya uri kuseri kwangu inene wanga uine kutorwiswa mukati mejeri. Zvaiitika zvinhu izvo kuti first trial yandakapinda musi weFriday ndakangotasana baba vindobva baba ndada kuenda kumba. Havana kukwanisa kunzwisisa ndikuti chii, asi kuti baba ndadaenda kumba kwandakaitawo kwakukura kuti ndiri kuti pamwe kunoku kuri safe ka, but zvinhu izvi hazvina kwazvisingandiwani. Nezuro chacho ndikutaura ndakaenda hamenoti mameters mangani, pane kunoita 400 meters handi unobata amalinda, 5 to 600 meters tusvike kunhu ndiri, but zvakaitika zvinhu izvozvo izvo. Ndiri kumasango cheko kuchitungwiza uku zvinongoitika sekuti pese pandiri zvinotofemedza wema hwangu, zvotoziva kuti ndiri papi. Pane pamatsanangura zvekare nhau yenyora, mati makaiswa nyora kuti musimbe sezvo muri chinda. Makaiswa nyora muchizviona here? Panyaya yenyora iyi ndofunga ini ndanchiri mwana asingaita, handisina ndima form 2 handi around form 1 form 2. Semunhu wekuti hauna chauri kuziva, ukatarisa mubereki wako anove hiro kwauri.
ndakangotendekawo baba kuti nekuzivawo baba vachikura vanoti kune hondo dzinovarwisa mukati memhuri madzinza imomo. Takangotemerwa nyora idzi nekusaziva kuti pamwe mangwana dzichadzoka nematambudziko kana kuti hatisitoziva ndo dzine matambudziko here. Kwakuda kutoziva kuti dambudziko riri papi. Zvireva kuti munhu wese akatemerwa nyora here ondimi mega? Takatemerwa nyora tiri tese zveshuwa. Ndizvo zvanditi musikana mukuru ndiye ari kukwanisa kungotendeka kuti vanga vasipo, asi pane vamwe vese takatemerwa nyora idzodzo. Mataura kuti makambomuka muchingofamba pamakazosangana nemuprofita akana kuti endai munorasa zvamanga muinazvo. Kune here kumwe kwamati mamboedza kufamba kusiri ikoko? Ndofunga pano pandakafamba nawo wenyoka yakandinetsa. Zvino ndakasvikawo pano pandakasvika inini. Munhu akanditi mira kutaura zvauda kutaura zvako nekuti kana nguva yakwana yekunzi tiuye kumba kwenyu ndichakufambisira nyoka pachivanze chenyu masikati machena. Ndakapererwa ndikati shuwa here, asi kana muri kuti kune nguva yamakamirira inini zvatondibata handisi kumhanyisa Mwari, asi mararamiro andiri kuita kumba. Zveshuwa ndakauya ndikaudza baba ndikati senza ngakona uya anditaura ndichakufambisira nyoka pamba penyu masikati machena. Ndokusvika nhasi pandiri unoyu unongogara wakaringanzira uri kuti pamwe ndichangonzwa unoku munhu uya auya. So ndiye mumwe vamwe vanhu vandatendeka kuti kana ndiri kutaura nyaya yenyoka uyu atoipupura. Tateguru wangu andiri kutaura wakapupura futi zveshuwa. So mubvunzo wangu wapa kuti dai tangoziva chokwadi, kuziva kwake kuchokwadi ndokuvhara kwedambudziko iri. Ndinoraramawo upenyu unenge unoraramwawo nevamwe vanhu negwara. Pari zvino mane makore mangani? 22. Ndingati dambudziko tinaro zvechokwadi, tichitenda nekuuya kwamaita. Mukomana ane dambudziko, asi dambudziko rake rakura kusvika patanga tisingatarisiri. Ino semubereki ndindowanzofamba naye sababa muzvizhinji sezvo ndichitawo zvechivanhu, ndoteera gwara rechivanhu. Zvandanzwa panhau iyi zvawandisa. Ndanzwa zvekuti musha mune ngozi, ndakanzwa nhau yengozi imwe yacho ndinoiziva ya1976 ndakatenderana naro dare iroro. Ndakamborirotswa ndichiratidzwa kuhope. Ndikanzwa zvekuti kune kare kune vamwe vakarasika vemhuri yedu kana kuti akangotetereka nesango. Vamwe vanenge vachitsanangura vachitsvaga kuti chii dambudziko riri papapi. Ndinozivawo zvakare mumwe mukoma wedu mumwe chete akatsakatika nazvino arizo takafira kupi. Vanotsanangura vachiti mweya iwoyo ndo mweya uri kuuya kuda kuti kutsakatika kwaakaita uye atsakatikire mutsakatikire iwoyo. Vamwe wavo vamwewoti mukati mevakuru, vamwe zvinhu zvacho ina handitozvizivi. Unenge watozobvunza vamwe vakuru asi vakuru vachikubvunza pari zvino hapana. Vanoti kune vakashereketa kumberi kweupenyu hwedu. Misha yese ine kushereketwa handizivi, asi hanzi kune vakaurayana kana kuti vakaurayiwa, kune ropa rakaurayiwa. So zvakawandisa. Vamwewo vakauyawo pano ndisina kuvadaidza vachiti ndanzwa nezvenyu asi ndauyawo kuzotura dare revaida kubatsirwa zvanzi zvipedzerwe panapa, vanoda kubudiswa mudzimu. Asi tapuhwa dare zvakare rekuti pano pane vanhu vatorwa vabatana vari kurwisa dare repano. Vari kuda kuti pano paite rinda nekuti muri kuvatadzisa kufara pamana panapa. Saka dare rero ndakaripiwa makasangana dare rakadai ndikati hongu dare rero ndakasangana naro ndiri kuriziva. Kanza saka ino ndiri mumwe vanhu atumwawo kuyozorwisa dare iroro revanhu varida kukonzera dare rufu pano. Rufu iroro rwaitika baba munofuma dare rino rakaipa, asi ini ndiri kunzi dare harina kushata asi rida kupomerwa mhaka isiriwe nevavengi vatenderedza pano. Mashoko aya akataurwa ndofunga nevanhu vanokwana kuita 4-5 uchiedza kutsvaga rubatsiro pakati pemhuri. Saka baba pane zvizhinji zvokuti vazhinji havagoni kuziva kuti zviri kunyatsofamba sei. Because pazvinonetsa everybody anenge achitsvaga kuti mudhara ari kupi. Kana zvikatapira ndo panonzi mudhara hana basa, asi kana zvarema panotodiwa mudhara kuti umhanye undonzwe nhau dzacho. Ende iwe haumirisa baba because akatanga kuita zvaanenge achiita zviya zvakomana wake ndinosara ndiri ndega naye. Ndini zvendava kumuteera achipengereka, ndini zvendiri kumubata, ndini zvendine mavanga ese amuriona uchimunonodza achiita zvakasiyana siyana ese mavanga amuriona ndiye kumubata achiita muchokoyi.
Saka ini sababa handina wekusiyira dambudziko nekuti ndiwe baba. Ava babudiki vanenge vasipa vanogarawo kure, ndine ndiri pano. Vamwe vacho vanhingi navakoma, zvikuru vakoma, vanenge vangomutarisawo kuti uyu anonetsa. But iniwo sababa handina wekusiyira kana akaita dambudziko ripi, asi ndiwo manzwiro andakaita matambudziko akawandisa. Panotekera nyaya dzine uroyi, urombwa, mumusha mune urombwa, pano pane urombwa, ndikutodawo chokwadi. Kana paina vanouya kuzoribatsira tataura namai kuti dai madaidzwa. Ndakatombofonerawo ana Bhozhongora ikarira ndiri kukoti uku. Anokwanisa akadera muzondibata ndofunga ari busy. Ndikazofona zvaana kubatika. Saka ndikutodawo kuti Zimbabwe itibatsire kuti pano kana paine urombo ngavauye vatitsanangurire, munhu wese azive. Kana paine uroyi ngavauye futi vatibatsire mhuri igare zvakanaka. Panhau yemukomana hongu matambudziko akawanda, asi ndanzwa achitsanangura kuti hama dzangu vakatora nguva kuti vanzwisise kuti zvandiri kutaura ichokwadi nenhau yekuti anomboputa hake fodya. Handiti imimi sababa manga makatozviona here kuti ari kurevesa kana kuti nemiwo zvakambokunetsai kuti muzvione? Ini sababa ndiri pakati pezvinhu zvese. Kuputa haugoni kuona mwana wako achiputa nekuti semunhu anenge achingotsiura nyaya zvinodhaka. But unozoona kuti pamwe pacho, pamwe afamba asangana nomwe wake odzoka zvatanga. Semubereki ndongofunga kuti pamwe kuapota kuya pane zvawamboputa. Asi chokwadi chekumuna achiputa ndinenge ndisina. Mbanje ndozvanomboputa ndichiona matare munoziva munoputa mbanje. Asi matare ese zvakare tichifamba kana mumasango kwanga achitaura. Pandakanzwa achipuwa matare ndiripo ainzi mukomana usabate zvinodhaka, regedza zvinodhaka. Matare mazhinji aimutsura zvinodhaka. Muzvinodhaka dai waregedza unozofuma uchipenga. Okay, I think ndakukudzosai kwatadzwa kupindura nemukomana. Tichidzoka panhau yemachira ake. Ndoziva kuti baba imi munoita zvechivanhu, munobatsira vamwe. Kune nyaya yekunzi mukomana akaudzwa kuti aende kunotenga machira. Munhu akamuudza anga ane mudzimu. Pane question yangu ndeyekuti hanzi mudzimu uyu wakasvika around 12. Kuchivanhu chedu toziva kuti 12 masikati hakuitwi matare. Saka apa pamudzimu uyu wakasvika na12 makaugamuchira sei? Zvakasiyana nemamwe matare. Rega ndiclear baba, pane mistake iripo. Ini musiwo ndakanga ndisina kupoterwa. Pandakapoterwa basa rege rapera. Ratanga tafambira kusango rataikumbirira. Mudzimu takaenda nawo 6 hours. Wakaenda kuma4. Wauya kuma quarter to 11. Kuma quarter to 11 ndongo yandikuziva yakauya mudzimu. Mudzimu uri mwana wedu musikana aione dambudziko rekuti aiitawo zvekuti akatanga mhepo yacho kubuda yaibuda zvekuti hamumubati. Dambudziko iroro dambudziko randakafamba naye kwakasiyana siyana. Pachingonzi pane mweya wengozi, zvakare pane mweya wengozi wandaitaura zvezve. Ngozi yakakandirwa mumba menyu neveukama hwenyu. Ngozi yatakabatawo zvishonda yandotaura yandinoziva ndiyani 1977 sekutsanangura kwayaitwawo nevamwe mune ngozi. Asi musikana tashaya akakasika kuburitsa mweya wayo kuti ubude pachena. Tabvunzawo vamwe, takazotiwo takurukuna tichigove panapo. Vanobudawo pandiri vakasvika pavane vaibatsirawo musiwo vachiti hendi yekusango ndikudaidzirei mweya uri pamwanasikana. Takaenda kusango, zvakaitika ukadaidzwa mweya ukauya ukanetsa vanhu. Ndofunga pakauya vanhu vobatsira vakasiyana musango kusvika kuma4-5 kusvika musikana azosorore achiite zvakanaka. Tazodzokera kechipiri musi wamuda kuziva zvikuru wekuti dzimu rakauya sei. Ndakandotandara kubhawa. Sababa unenge ndambudziko kuti mwana wangu zvikuru ivo vana vaviri vava vanenge vane matambudziko iwayo. Saka ndakabuda muno nekushungurudzika ndiri munhu anofarira sikoti yebhora, ndondona mabhora angu. Saka tiri kutandara, kazhinji unotandara nevamwe vanoitawo zvekuputa bute. Ndakapawo mumwe munhu dare. Akati zvechokwadi nditofamba mativi mana ndiri kuenda kuninga. Mukadzi uya ingari mukadzi wandakapa dare. Akati womba rume ndiri kukombera kutaura nemi. Makasununguka here kuti ndikupewo rangu dare. Akati hongu. Ndokutandara kwacho. Zvikanzi kumba kwenyu ndiri kuona kune murwere. Asi matambura naye. Mukafamba mari ikapera. Munodyiwa mari mahara. Ndiri kurayirwa pano kuti endai munotenge mucheka muchena.
momupa mucheka muchena iwoyo, mosumira pamuhacha, mobva mamupa ofuka mucheka iwoyo. Anofuka kwemazuva 3. Apedza kufuka mazuva 3 anochiwaridza ojamba katatu. Apedza kuujamba mosunga mucheka iwoyo bvundo, mobva mandorasa pamharerano. Saka mucheka iwoyo ndakautenga tikaenda kumasango tikaita izvozvo tikaukumbirira. Musi wataukumbirira tichienda pamuhacha, tichikumbirira tichimusunga mucheka, tichimupa tichisunga mucheka uyu aufukei. Takadaidza mhepo iya, tida kuona kuti inouya here zvaita pamashure. Mhepo haina kuuya musi uyu. Akaedza kuda kudzidzirika kuzvirohera pasi kuda kudini, zvakaramba kuti adonhe. Tikati apa takunda, mhepo yasungwa. Kumakuta to 11 pandotaura ikoko ndo patakanga tapedza taisa hari yerudzi rwekwedu yekutenda vekwedu kuti honai tasunga, taita zvamakareva, chiitai kuti pabude zvitsvene. Tiri pakati pekuimba sedare, ndo pakatubuka tateguru aya pamusikana mwanasikana uya. Vauya tateguru akabva kwairidzwa ngoma zvakaita kundobuda about 6 meters away, kwanga kuine hari kwatinoti kudare kwai kuneswa hari kuninga. Akasvikirwa kusvika afamba asvike pane hari iyoyo. Kusvika tabvunza kuti ndiani auya, toda kuziva. Ndatozikuita 11. Ndiani auya, wabva kupi, uri kudei? Kusvika ati aiwa, musatye zvenyu, ndikuda kutaura nemi, iwe achidaidza dzimu rinobuda pandiri, iwe nhingi newe jinda. Ndokutanga kutenda achiti kumashure uko handina kuuya nenhau yekuti mumusha mune ngozi inoda. Izvozvi ndauya ndichimhanya nanhingi achiri vamwe mukoma wangu akashaya. Ndiyo handinaye, nhingi nanhingi ndo andauya nawo, ndauya ndichimhanya nekuti masunga mhepo iya. Mudzimu unobuda pauri kureva inini, ndo wakabata mhepo pamucheka waasunga kuti ndiwane mukana wekuuya kuzotaura nemi. Zveshuwa yakataura nhoroondo yakareba, hakuna chakasara munomusha kana munhu asina kutaurwa nezvake tichitambidzwa nhoroondo tichibvutsikana kuti ndewedzinza redu. Zita ambori ani, toda kuziva noti mazita edzinza tinaziva, tigutsikane. Vakataura mazita nababa vangu, zita rinobuda pandiri neukama hwainawo pakati pangu, padzimu rinobuda pandiri kusvika paari. Ini semunhu wedare ndinoziva isiri iyoyo. Ndikati asi ndoda kunyatsoziva zita, zvikanzi iwe unondiziva, asi handidi kutaura zita rangu nhasi, asi iwe unondiziva. Ndichazotaura kana nguva yangu yakwana, asi ndoda mhuri yese ikwane. Asi nhasi vamwe vese havasida kuona pano, ndoda iwe najinda ndikutambidzei nhoroondo yese yemusha yese. Hakuna imba yakasara ichitaurwa nezvayo tichioneswa. Asi zita ini nazvino ndiri kuriziva, asi handikwanisi kuritaura. Asi kuziva kuti zita rake chaicharo ndiani, munhu ari kubuda apa, hachisi chidhoma pari zvino, kwete. Munhu ari kubuda pari zvino hachisi chidhoma. Munozviziva here kuti wani mataura kuti vakaramba kutaura zita zvichireva kuti hamusati makuvaziva, makuziva kuti ndiani akabuda. 2, chikwambo chinotozivawo nhoroondo baba, kuti nhingi mwana wanhingi as long as chakatorwa kare, sekutsanangura kwamboitwa unzi kare kare kune zvakaitika, vanenge vachitoziva kuti ndo zviripo. Tiri ipapo zvekare, kana mweya wacho wasvika, imimi makagutsikana kuti hongu nditateguru vasvika, uyezve kana wakasvika uchiri kusvika here, because mataura nyaya yengozi kuti hanzi masunga. Isusu tinoziva kuti ngozi inoripwa nekuitwa chivanhu chacho. Kana mangosunga hapana zvamati maita, mudzimu uchiri kutaura here kana uri mudzimu chaiwo? Mudzimu unotouya mazuva ese, kana nezuro taitotandira muno nawo uchitopa mamwe matare. Ipapo pamabvunza chiitiko chaitika kusango, taive vaviri najinda nevamwe vadare vaya, handiti vemhuri vese havana kunge vakunda kuuya, asi tikaitanzi tikwanise kunge tichiuya takazara. Chiitiko icho chapfuura, takazoita kuti titaure, tiunganidze mhuri pano, tichida kuonesana zvabuda musarudzo. Takauya pano, tateguru vaya vakauya futi pano, mhuri yese yakazara. Saka hakuna asiri kuziva nezvetateguru avo kuti vari kutotaurawo vachitipa nhoroondo, tese tichigutsikana. Isawe mhosva pandiri sababa mutungamiri kana kuti najinda, kwete. Takatonza nhau iyi mumusha, nazvino munhu wese ari kukurukura nawo, kureva kuti takasununguka kupa pfungwa dzedu kuzokutsvagai kuda kuti
hatina patoda kuti pasare pachinzi pakavharidzirwa. Kana vasiri tateguru, kana vari tateguru vedu, tongoda kuti nyika iuye itibatsire chero chinonzi dambudziko chiri pano chisina kuti chiri kuitwa nani. Ava tateguru pane mubvunzo wamabvunzo kuti akavaburitsa ndiani. Ndofunga ndataura chitiko chemucheka, vakauya vachitaura kuti kusunga kwaitwa ndawana mukana wekuuya, uyezve kuuya kwaita Jinda mukati mematare. Taida anonzi Jinda auye padyo nani nachangamire kureva ini tifambidzane tichitaura nejinda rerudzi rwekwedu. Saka chitiko icho chaitika. Patiri iye zvinezvi tiri kungoda rubatsiro kune vanouya kana vakasvika hapana mudzimu isati sikuramba, toda rubatsiro. Hongu rubatsiro muri kuruda, asi chaita kuti tinyanyofamba neminhau yekuti muri munhu wematare anonzwisisa matare. Tichidzoka zvekare patsanangurwa kuti tateguru venyu vakatengesa muchinda Machira, ndo tabva taita zvekare mumwe mubvunzo. Imimi sababa munoziva chivanhu nekuti jira rinotengwa sei. Zvimwe kuda imimi enyu makaita zvokuudzira unzi tenga rakati, asi tinoziva midzimu ichitaura yega. Ichokwadi, ini Machira ndinawo, Machira adakarota, asi emuchinda uyu haana kuarota iye. Handini ndakataura, akataurwa naye tateguru vatiri kureva, vanhu vatinotarisira kuti kana vari vatiri kutenda mavari vari vechokwadi ndiyo muzvinapembe wedzinza redu. Muzvinapembe akapinda mudondo, imi muchiziva kuti apa pakanganiswa, munosiya here kuti pachipindwa mudondo imi muchiziva chokwadi kuti apa vari kukanganisa moregedza zvichienderera mberi zvakadaro? Handidi kuti nditi ndinoziva kuti vari kukanganisa, nekuti ndotodawo kuti tateguru vakanga wauya maureva watiraire, ndichitarisira kuti kana patinobata mafodya esaya ndo watiri kukumbira kuti tipe izivo. Saka handigoni kupa mhaka yekuti vari kukanganisa, ndotoda kutoziviswawo naivo. Tiri panhau dzimwe dzamambotaura dzakati wandei, especially panhau dzengozi dzimwe dziya, makazomboedza here kumbofambisa nyaya dzacho kuti zvigadziriswe? Hongu, tine kwatakatomboenda semhuri tikaudzwawo mumwe mitiro watakaita kunzi endai mundoite ichi nechi nechi chimusango, tikaita. Ipo pambotova nemukomana wanzi zvakanzi iye nababa tichirayirwa nedzimu redu guru ratotariya kubva muno mudare tichitandira semhuri, iwe newe buda nemwana uende kusango. Takaenda kusango. Taenda kusango, tine vamwe vakambenge vauyawo panapa before kuenda kusango vaibatsira mama makumbo. Vakasvikotaurawo tisina kuvabvunza, vakangonanga kuti musha muno ndaona ngozi. Havana kuinga dare redu, vakavinga kubatsira makumbo anorwadza kuna mama isati vazivi vadhuswa namama. But vapedza kutaura nhau dzamama vakapindawo nesu, sezvo baba ndakavati kana maono zvamunoona musha muno tibatsirei, musanyare kuti tsiura kana kuti tawe kuti rayira. Vapedza kubatsira mama vakataurawo dare remusha uno takakwana zvakare kudai. Vakati ini chihombe chandiri kuona musha munomu mune nhau yengozi, mweya wengozi unofanira kuti utandwe uende. Saka pandaenda kusango musi kuseni kwasiri panapa takazokumbira namba kuna mama tikataura nawo. Ndaenda kusango nemukomana vakazondifonera vachiti svikai nemwana kuno kana ari kunetsa. Saka takazobva kusango andaifanira kurara musi wanazorara, tikamuendesa kushoyo kunze uko. Akandoita about 1 week. Vakaitawo marituals ecleansing avaiita paari vachiti mhuri yese ngaiuye kuno, ndinoida kuno. Iye akatoitwa zvaakaitwa, asi akanzi mhuri yese ngaiuye. Yaitwa cleansing pobikwa doro rekubikira musha unoyu. Doro risabikwe pamba penyu nekuti pane zviri kuitikapo, pakasviba, pane zvakashata zviripo, ndinozopatsika pamba penyu kana mapedza mutambo. Saka takatotanga that process. Iye akati 1 week ariko tikatoita zvatakaitawo ikoko tichitarisira kukunda hondo iyoyo, asi hatisati tapedza process yacho. Asi akatobvako kutadza kuve right chaizvo, zvikazotanga zvauya futi pano. Kurova ndo chinoshambisa ini semubereki wasababa kuti sei zvingotanga auya panapa. Hongu, kutanga kwazviri kuita panapa inhau yekuti ndimi baba, ndimi mukuru, ndimi munenge makatungamira dzinza chese, chero mwana wese ukanzwa toita nhamo
inototanga kuya kuzonzi baba ndo muridzi wemusha, saka vanotomira nemi. Ndochuya zvekare panhau yematara pane urombwa hwakaitwa kumashure uku nemadzitateguru. Dare iroro makaita sei naro? Dare richitsanangurwa reurombwa harina kutanga kutsanangurwa patasangana nedambudziko remukomana. Rakatombotaurwa yatingati the entire village yemusha, ndetika tine chimwe chiitiko chenyaradzo patingati pachoto, rakataurwa nezvaro. Isuwo dare iroro richitaurwa ndikendare rota wenini, idare ndakura ndichiziva. Asi musi wekuenda kuchoto ndakariroteswazve. Kana yenyaya yengozi ndakairoteswa ndikatotaurira mhuri pano, ndaenda ikoko kuti ndasangana ichi nechichi. Ndazosvikawo ikoko zvinhu zviya zvakaitika nemo zvikatsanangurwa ipapo. Asi nhau yengozi, imba yakaparwa ngozi yatiri kutaura nezvayo musha medu nhasi, yandinoziva, yandakatombotumwawo ndichiri mudiki ndinofunga mumafomu 1 form 2, ndakatendesa mombe ndini yakaenda divi iroro. Ingozi yatinotarisirwa ndi77. Payakataurwa pachoto, the entire family yakazara, the whole village. Veimba iyoyo muridzi wayo ari mupenyu akairamba kuti handidi kuinzwa nyaya iyoyo. Asi vatsananguri vakati muri kuiramba asi nhasi muri kurasirana nhau iyi mukati medzimba dzenyu. Asi mukuru wedu akaramba akati kwete, iyo musataure nezvayo. Asi vaitsanangura vakati muchauya chete nenhau iyi nekuti muri kukandirana ngozi iyoyo muchibvisa mudzimba dzenyu. Ndichidzoka zvakare ndanzwa kuti ndimi baba mune madzikoma here atingati kudzinza kwenyu yakakura here mhuri yenyu yekuti kune vamwe madzikoma ekune dzimwe dzimba? Tiri mhuri yakakura chaizvo. Munomboita here nguva yekutingati kurwidzana inonzi chichivanhu? Ndinoziva kuti mune chivanhu chipo chinodiwa nemunhu wese, ende kazhinji ukange uriwe une chipo unongozivawo chero ukaita leader vanhu vanenge vachirwadziwa. Vamwe vanogona kunotsvaga zvinhu zvavo kuitira kuti zvinzi mangwana ndiwe, nekuti ndiwe wagara unozviita. Vanogona kunofuratidza mweya yacho kuti pese panoitika chinhu ndimi munongonongedzwa. Izvozvo munombosangana nazvo here? Zvakatsanangurwa kwakawanda zvakanyanya, uye zvisati zvatsanangurwa, ini nhasi ndakunzi baba but handina kutanga ndiri baba. Ndakasanganawo nenhau yemudzimu iyo ndiri mwana mudiki kadiki chaizvo, kusvika ndikure ndakuziva kuti ndisangane nedare rizere pandiri. Ndaita form 2 ndakataura kusvika mai vandoziva dare racho kuti ndo zvandakasangana nazvo gore iroro. Kusvika zvinezvozvo ndo zvandosangana nazvo zuva ranhasi, ndichiudzwa nhau dzekuma 18 ndikasangana nadzo zuva ranhasi ndikusangana nadzo. Asi hapana akakwanisa kuti atakure dare iroro nekuti kune vairida. Nazvino hatikwanisi kutaudzana. Patikamboedza kutaudzana ivo havatambiri, asi ukandotaura ndasangana nechinoti uchiudza vakuru kuti vagadzirisa, vanomhanya wondosunga kana kuti wondoita muitiro wavo kuseri. Takazvita kakawanda. I think munin'ina wangu ari pano anozviwitinesa, ivo mai vari pano anozviwitinesa. Saka ini kana kuti ini nemunin'ina wangu kana kuti mhuri inei nedzimwe dzimba dzacho idzodzo hatitoonani nenhau yekuti midzimu yese iri kuda mumba muno, kana kuti mudzimu wekutanga wakatanga kurwirwa ndo unobuda pandiri, dzimwe dzimba dzichibuda. Saka hatitowirirani. Vanenge vachiti uyu akangwarisa. Kadai tichigara matare vanenge vachiti uyu anotifumura. Saka hatitowirirani pamusika penhau yemudzimu nechipo chinenge chinzi pane chipo chikuru, but hapana chipo chinoshamisa chiri pamudzimu. Kuve nemudzimu, ndichitaura ini ndigerwe nemudzimu today for the past 20 something years or more. Mudzimu unokutukisa nepausina kuparamuka. But uchizobvunzawo matare, ndofunga mwana wangu yemukomana akanga aripo rimwe zuva achitsanangurwa nzi nhau iri kunzira kuti zvipomerwa zviuye kumba kwenyu ndezvekuti ingave ngozi, angave anapara mhaka yake, handitika kana tingati midzimu isina kuchenurwa yake, kana vakaurayiwa zvisina kunaka, vari nyore kuuya kumba kwenyu nekuti vanoti ndo kuna tateguru ari kutonga musha. Saka vanosaidzira vanozvitora zvinoitwa nyore nekuti ava vanoti tiri kundoreva kuna iye anotonga musha. Saka zviri nyore kuti zvibatire. Ndofunga mukomana anotsigira nhau iyoyo matare paakatsanangurwa. Saka baba muchatukwa, asi zivai kuti pamuchapomerwa zvimwe zvacho hazvisi zvenyu, asi mhaka iripo ndeyekuti imi ndimi munedzimu unotonga musha. Saka mhaka dzevese vakatadzirwa mukati memusha dziri nyore kuuya kuimba yenyu ichiti ndo kune mhepo huru yatinokwanisa kundotaura nhau dzedu. Saka zvisakushamisei. Zvinhu zvaitondishungurudzawo, asi pari zvino ndakuzvinzwisisa. Today tiringoda kuti idzokere kana paina chino panozvigona,
kana pana kuti paine chakashata ngachibviswe. Kana ndirini ndakatadzawo pachangu tisikati tapomera dzimwe dzimba, ngauye vati baba ndima akatora ichi, ayo mai ndima akatora ichi, ayo ichi chakabva kumhuri kune dzimwe dzimba, but the bottom line is mhuri ngaigare zvakanaka. Asi mutiri kumatare mune here nguva dzamunomborota muchimborwidzana nazvo, nekuti kana takazvitarisa izvezvi ihondo, uyezve kana vanhu vachida kubata imimi vanogona kuenda through mwana wenyu akabatwa vabata imimi, then vanogona kutozoita kuti zvinzi madrugs, asi vo vachishandisa zvinhu zvavo zvekuti mangwana akazowanikwa pane chimwe chinhu zvinonzi madrugs asi iri mhepo dzavanenge vatumira. Munomboona muchirwidzana here pachenyu kuhope nenhau yemudzimu? Kuhope vari panyama panyama tarwisana mwana wekubhasi tabarwa, ndofunga kubva ndichine firstborn kana tisati ane firstborn taitonetsana ndichingonzwa uyo akasvinuka, because ndaingorotswa ndichiratidzwa apo ita zvakati, apo uri kudaitwa zvakati, iwe ita zvakati. Saka nazvino ndinoratidzwa rinenge ratobatwa musha vanhu vaita zvavaitoko, ini ndinozviratidzwa muno. Ndosaka ndakudza kuti kana paya ndakaratidzwa nyaya yengozi neuripo hwacho yese ndakatotsanangurwa kuhope. Dare iri renyoka makarionawo here? Dare renyoka inini handisati ndariona, asi kusangana nevanhu vandingati vakambouyawo pano nezvakaipa kana kuti vangade kuita chakaipa pano ndakasangana naro zvakanyanya. Ndingati pari zvino kuti ndinyatsonzwisa kuti zviri kufamba sei, kunze kwokungotsanangura kuti patanga mukomana wokuti akufamba masango hazvina kana 2 months, patanga kupuhwa machira zveshuwa ndopabva atanga kuti ndiri kufambwa achita noizi dzake mumba. Saka ndakusatozvinzwisisa kuti zvabva kumasango here, inyaya yekuti apinda here munhau dzematare, kana kuti zvinhu zvirongondikatyamadzana nhasi zvokuti ndakutotsvagawo rubatsiro kuti kana paine zvaenda zvisizvo ngazvibatsirike, nyika itibatsirawo mukomana aite zvakanaka. Asi ndanzwa mukomana achitaura kuti anomboona ane hanzi makwamba enyoka kana kuratidza kuti pane muhwezva wafamba, makambozvionawo here? Sure, andiratidza semusi wari kuti akaona pari fresh, iye aiti pari kuratidza sekuti inyoka yapfuura ichirova nemuswe kudai. Ko zvatanzwa kuti mumba make munotonhora kudarika dzimwe dzimba, ichokwadi here? Ninosamai chingoti mumba memurora handinyanyodi kupinda musitereki, wana mai guru ndo vanenge vachipindamo, handina kumbogara ndapindamo. Mai guru varipo zvavo? Right, asi imimi pamambofambawo imimi pachenyu hapana here zvamunombosangana nazvo kana zvinokuvhiringai pamba panapa? Chaitika ndechekuti madhoo aimbonokwa, zvokuti takarara unongonzwa kuti dhoo ranoka, ndiri mubedroom ndotomuka ndichitarisa kuti pamwe pane mwana aita dambudziko warida kutaura neni, ndovhura dhoo repabedroom iri ndoona pasina munhu, ndodzokera kunorara. Zvakaitika kakawanda kusvika ndazoudza baba wacho kuti ndozviri kuitika pano. Ndanzwa zvanzi mimi ndimi munombonzwa musiyano wetemperature inenge iri mumba, kuti ngati menyu nemamwe marooms neemukomana, ichokwadi here? Ndingangotaura ndichiti pekutanga pandakatanga kupindamo ndairwara, ndandine flu, saka vakomana vangu vakatandara, ivo vana bamnini nemurume wangu vanga vakatandara mangu inini mandinorara. Ndobva ndatoti abamnini ndodaita sei ndikuda kurara, asi kuti ndikusundzei muno mazvitese hazviiti, ndikuda kunorara kupi muspeya menyu. Vatonditi aendai munorara ko, ndozvamungandiudza here izvozvo. Ndobva ndaenda ndichida kunorara paipai, ndaipindwa nechando singaite, ivo vakauyo handizivi kuti vaida kutore mvura, vatonditi kohinda ndati handikupindwa nechando, asi zvenguva ndakangofunga kuti pamwe kurwara kwandaiita. Mumwe musi futi mbva vandidedza, mbva vanditi uyai kunoko, mbva ndaenda ndikutotaura navo, mbva ndati muno muri kutonhora handei panze, ndikupindwa nechando. Vatatobuda panze, ndaitomerera, vatatobuda panze. Musi unoyu futi ndobva ndatopinda imomomo, ndapinda imomomo ndatobuda imomo nditoti muno muri kutonhora, muneka kutonhora zveshuwa mumba macho. Zvimwe zvambotaurwa zvekuona makwamba enyoka, imimi makambozvionawo here?
chokwadi. Ini pekutanga vakatanga kundiratidza pasi petsoka. Vakauya mva vatonditi uyai muone zvakaita pasi petsoka dzangu. Mva ndatoseka ndatoti bamnintindo makudhakwa siririzvo manje hamuna kufamba netsoka here mukachekwa kana nemabhodhoro. Mva vatobuda vakatonditsamwira vachitoti munhu ari kuti chiko. Vatoti makudhakwa siririzvo nhasi maputa dzemari. Ndomubvunzo ndakavabvunza. Mva vatobuda vakatonditsamwira pai. Pechitu pachona vakaenda kunogeza. Ndobva vauya. Megurumeti inoyai kuno yai panapa ndoti munyatsomira palaiti. Vakauya mva vamira apa. Zvanzi muri kuonei. Ndobva ndati ndiri kuona kuti mubva unogeza mune kamaflash hamusati mazora mafuta. Hanzi ndozvezve zvandinchita sei ndichikuudzai kuti ndenichifambwa. Ndobva vazoti mwe musi takatogara muspeya achitori manheru. Vangobuda muspeya mva vauya mva vagara muspeya. Mva vatanga kukwenya vaikwenya. Vachikwenya meso. Ndobva ndavatarisa vaiti paunenge wakwenya paita kunge kakufufunyuka so. Nge munhu ane skin disease. Munhu ane skin disease andi akakwenya ndozvavaisara vakaita. Mva ndatovati mkochi. Mva vatongoti arigedza zvangu ndibude ndiende ndogeza. Kwabva vanotora fodya ravo manheru ayo dzadzatoenda pangambobva kugeza. Mva vatora fodya ravo mva vatonogeza. Mva vadzoka kungoti ndakuita senda kunorara. Asi kurara kwachona havana kutomborara bhosi ndakazovateera ngati kwemi muri kungotenderera kochii zvanzi ai ndiri kutotya kupinda muspeya. Zvanzi ndoda kurara mudare. Ndopakabva vauya mva varara mudare asi mudare machona futi vaingorova maraunzi havanomborara. Vaingorova maraunzi. Makuseni vandatodzwa kuti mimika nhasi hamuna kurara mamuchita nezvei zvanzi ndatadza kurara. Ita zvanhasi izvi vatobva kunogeza zveshuwa mva vauya. Ndakagara pana tete. Nzamana unewo zvakaita muviri wangu zveshuwa wangu achiratidza kuratidza kuita kunge munhu afambwe here asi munhu panguva yacho neyo vangu vachitobva unogeza usati watozora mafuta. Zvinizvo zvatozodzimika nekuzora mafuta kwavaita. Pamukutaura kuti munhu afambwa kazhinji kana wakaoma skin ndo panonyatsooneka kuti munhu afambwa. Asi vari kubva unogeza vachiri vakatota chichanga chichioneka. Panga pachioneka handiti skin yangu iyi. Ndiri munhu mutema handiti. Pamwe pachino pachitonge pakaita kakuchenerukira so. Pakaita kakuchenerukira mva watosvika pakuvhura nemusana wavo zvikanzi onei zvakaita kumusana kwangu. Musana kwachona kutori nemavanga. Saka adzimai vari kupi nini venyu? Vadzimai vachona vachangosvikavo manje vanga vasipo. Iniwo murume wangu angotangotiwo ndiri kufambwa nenyoka kana kuti sometimes anenge achingotaura zvinhu zvekuti anenge achiti ari kuona zvinhu but inini handina zvanoita zvanenge ndichiona zvinenge zvichingoitika kwaari. Panoti anenge achiona zvinhu anenge achikuudzai kuti ari kuona zvinhu zvakaita sei? Like zvenyoka izvozvo ndo zvaanonyanyotaura kuti ndikufambwa nenyoka. Tanzo zvekare kuti hanzi mumba menyu munomboita kamwe katemperature kanosiyana nevamwe. Since muchigarana namai guru munotombopindawo kwamai guru monzwa kuti temperature yavo kumba mavo munodziya sei. Zvine musiyano nemumba menyu here? Ini ndane maweeks ndisiri panapa because of the situation but ndatodzoka izvezvi. Handisati ndapinda hangu imomo kuti ndinyatsonzwa kuti zviri sei. Ndati ndada kutosvitsa month ndisipo. Tichitarisa zvekare kwamuri imimi kwamuri hamuna kana dambudziko hamuna zvinombokuvhiringai zvekuti munogona kubvumirana nemurume wenyu kana kuti mwana chaiye. Tinoziva kuti ndaona makatakura mwana mudiki. Mwana pane zvinoitika muro yakapinda anochema. Kana pane chinhu chisina kuchena mwana anoripota. Imimi makambozvinzwawo here? Handisati. Asi tangamuchema but baba vacho vanenge vachingotaura kuti ndikuona chakati pamwana. Hai nangu handisati ndamboona anything. Okay, baba mwana atanga kunetseka kusangana nematambudziko akadai makatozomboedza here kuenda naye kana kuzvipatara? Hongu takaenda kuchipatara mushure mewe mwana aita violence chaamendesa mapurisa akamuendesa kukoti azi musi wapuwa judgment
aifanira kuperforma musi wa21 this March, aifanira kuperforma community service, but musi wa21 in the morning mangwanani haana kugona kundoperforma, asi akaenda achinzi haana kukwana. Ini ndafonerwawo vachiti vada tsamba uye haana kukwana. Tsamba ndakauya nayo yekubva kucommunity service kukoti, but manesi akasvikonyora kuseri kwacho, the sister in charge wepolyclinic yepaGlenville akati uyu hatikwanisi kushanda naye nestate yaari posi pachipatara nemunhu asina kukwana hazviiti. Saka ndobva vatinyorera tsamba yekuenda kuHarare hospital, ndobva tapfuurira naye kuenda kuHarare hospital. Harare hospital tikaona doctor, chiremba vakati chiendai naye papsychiatric unit. Tikaenda papsychiatric unit tikamirira kuti doctor wepsychiatric tikakurukura naye almost an hour achiita maadvisingenzi ake. Tapedza takapuwa mapiritsi aakanzi anwe akwanise kurara, sezvo aiti handisi kurara nenhau yenyoka iyo akaripota ndiri kuona nyoka, but doctor aiti kana wakambopita madrugs unogona kuona zvinhu zvakaita seizvozvo, hanzi zvinoitika munhu anoita madrugs. Saka vakamupa that drug. Ndikadzoka musi wa22 kuseni kudzokera kuti kuHarare hospital, tanzi dzokai mubhuke kuona psychologist. Saka musi wa22 ndakabhuka psychologist, tikapuwa date remusi wa30 March. Saka musi wa30 March tiri kudzokera naye kwapsychologist, ndofuti zora takapuwa kwadoctor ipo papsychiatric unit yekuti adzoke kureview. Saka takapuwa date rimwe chetero remusi wa30 kuti zvese zviri zviri zviitwe musi iwoyo, pashaye kuti tisarambe tichifamba-famba. Saka ndabva ipapo kubhuka that date remusi wa30 March kuti aonekwe napsychologist. Ndakatora kuti tsamba idzodzo kudzokera kuti community court, kunonzi this kucourt, ndichivaratidza kuti munhu wamakati atange kushanda musi wa21 akakundikana, asi ari pamedication, matsamba ndiwo aya, vasazomusunge kana kublema. Ini baba ndakatora tsamba yacho yekuti ende kuDenver. Saka avo vakati tichienda zvakare kukliniki kwacho, muwaratidza matsamba iwaya kuti mauya mationa tese tizive zviri kuitika, chisiyai mukomana atange arecover. Kana right mapedza kumurapisa kuchirungu, munouya nemakadhi ese amaenda naye kuchirungu sekuya kwamaita nawo pese paakaenda kuchirungu nezvaarongerwa. Todzokerazve mukoti, then nejastiri ozomupa zuva rekuti vanochitanga kumuudza kuti chindoshanda here kana kwete maererano nekunge apona. Alright, sofa pamapiritsi pamishonga yamapiwa kuchipatara pane shanduko here? Hongu, tinobvuma kuti izvo musi wa21 manheru paakanwa mapiritsi akakwanisa kurara, musi wa22 akarara. Zvine shanduko ndikatarisa pane maitiro aita kumashure kwacho. Kubva pawaenda kuchipatara uchitora mishonga yekuchipatara pane shanduko here? Ndingati sezvataura nababa, ndakaita 2 days ndichikwanisa kurara, asi pazuva rechitatu zvinhu zvakatokwidza futi mawiri acho, ndopanda ndakuvataura kuti handisi kutorara zvekuti ndada kutora dosage 1 pills, ndaifanira kutora hafu but ndada kutotora 1 richitadza futi kundirarisa, zvekuti ndokonga kuti pfungwa dzaiva dzekuti munhu anogona kunge ari kukanganisika njere dzanga dzaakudzoka, asi ndaitotadza kutorara zvoshuwa. Asi pa2 days dzekutanga mapiritsi akashanda. Munguka hama dzinodiwa ndo nhau yatanga tinayo nhasi. Ndofunga manzwa mukomana achitsanangura, baba vataura zvekare, ana mai nana mai guru vataura zvekare, nhau mainzwa. Handingabvise kana kuwedzera zvakawanda nekuti vazhinji mazvinzwira chera vachele. Ngiyathemba muleZimbabwe lizizwele abakade besizwa ngesishona konke lesindebele, kodwa bangazwisanga ngesindebele. Indaba esikhamba ngayo indaba ekade silayo ngumfana oleminyaka engu22 othi uhlangane lohlupho lokuthi uhanjwa inyoka emzimbeni. Uhanjweni kwakhe inyoka emzimbeni kwaqalisa nje ngemva kokuthengelwa ngathi ngamalembu esintu la setshenziswa ngabantu abancedisayo. Ngemva bethengelwe uthethengelwe ilembu lona leli, waqalisa ukwenza ingane uhamba inyoka. Ekuqaseni kwakhe uhamba inyoka wazama uthetshela abangibo bathi hayi maybe uchaye yizidakamizwa namhla uthenge ezingake, besenza nje bedlala ngaye, kodwa yena into emzisa ubuhlungu ukuthi babe uyena wayekwazi ukuthi ukhuluma iqiniso. Namhlanje
udubo lwangikhona soluzela wayenza ukuthi imuli yonke ihlale phansi izibuze ukuthi kungabe kuyini okwenzakaleyo, kungabe kuyini okumbi esakubambayo. Okunye futhi esibone ukuthi udubo lolukhulu kakhulu ngelokuthi ubaba onguye ubaba womuzi wona lowo nginyanga ngingathi ngumuntu oncedisayo kwesintu laye sephakamisa izandla wageza izandla wathi hayi mina lapha ngisakwanisa ukuthi ngincede sendinga phela laba abazakwanisa ukuthi bencedise udubo lolu nxa kuyikuthi yimi engirongo yimi engabamba okubi bebuye bezongincedisa. Libonile sikhulume lo mama sakhuluma lo baba sakhuluma lo mkwalo hlangane lo dubo sakwanisa futhi ukuthi sikhulume labanye nje abahlala laye bakhuluma ukuthi hayi even ungangena phakathi kwendlu mfana lo oyalo hlangane lo dubo kule temperature echiyeneyo uyafila sibili ukuthi kuyagodola. So asikwazi muli eZimbabwe ukuthi khonapha singancedisana njani, singayenza njani ukuthi uhlupho loluphele. Kodwa njengazonke izikhathi iDrewmas Media nxa ingafika endaweni ayithiyeli into zilenge emoyeni, iyahamba phela izama ukuthi idinge ukuthi umuntu engancedwa njani. Njengathi ayisiko ukuthi sifuna izindaba kuphela kodwa siyathaba kakhulu nxa sisizwa ukuthi hayi umuntu lwanela ke lamphumisa ku YouTube usencedisiwe. Kithi great achievement siyathaba kakhulu. Kunzima. Yero basa hama dzinodiwa tinoziva kuti panapa tine vanhu vakawanda vanotifonera vachitibata Drewmas Media ndiri sekuru ndinobatsira zvakati Drewmas Media inini apa ndikuda kubatsira Drewmas Media ndoda kubuditswa ndoda kumaketwa. Isusu hatipo pakungo kumaketa kuti mukuonekwa nenyika asi ndo nyaya dzatinenge tichiuya nadzo idzi kuti kana imimi muchigona kubatsira ndo kamatambudziko atinenge tinawo. Ndofunga mukarangarira chera patikete kudomboshava takatotora wiki tisati tauya nevanhu vanobatsira asi vese veve vanosimbotifonera vachiti Drewmas Media toda kubuditswa vanga vakanyarara uyezve vamwewo hatichataure hedu nemazita asi tinenge tinavo vatinenge tichiti vanobatsira asi panguva dzakadai unonzwa vanhu vonyarara panguva dzakaoma kudai nekuti kana takazvitarisa nyika ine matambudziko vanhu vari kuda kubatsirwa. Ndosaka muchiona panonzi paita munhu abatsira vanhu vanotosununguka kuti pamwe ndokwatichaenda tonobatsira asi vozowanika kuti maybe munhu anenge aita dare rakakura saka aremerwa kuda kumbozorora kana kuti mhepo inenge yakuti apa ndingazokuvadziwo homwe yangu asi panguva ino ndomukana watinokupai kuti vaye vanozviti vanogona kubatsira. Pane nguva dzemadhirama taneta nenyoka dzinenge dzichibatwa mudzimba nekuti vanhu kana vachinge vanzwa kuti panapa pane nyoka munhu akutoya nekanyoka kake achiita madhirama. Isusu tinenge tiri panguva yekuti nyoka ine mazai nyoka ine zvuma taneta nazvo. Isusu takuda vanhu vanobatsira vanoziva zvavanoita nekuti zvekare mangwana unosvibidza chechi yevamwe vanhu nekuda kwemunhu wani kana kusvibidza chivanhu iwe uri munhu wani nekuda kuita tumasaramusi tumadhirama nekuti isusu patinoti tabuditsa kana kuti munhu abatsira tinoda maresults kwete zvekare kuti munhu anotonhodza dambudziko mangwana zvomuka ende kuti chera kana uchinge watonhodza nhasi mangwana zvikanodzoka zvinodzoka zvine simba rekuti vanhu vanokuvara zvambotonhorerwa zvakunogadzira kuti zviuye saka ndo dambudziko riri panapa pamusha. Uyezve chimwe chinhu chandingadzokorodza zvekare kutaura ndechekuti pakamera hapanakidze kuonekwa nemunhu wese uchitaura kuti ndine dambudziko rakadai ndinonzani achisi chinhu chiri nyore. Ndingati zvambotsanangurana chera hanzi baba vanobatsira asi vasvika dai vakamboenda kune mamwe madzisawira tichiona kuti hava zvakapera but vasvika pakuona kuti zvarema ndakusvika pakutaura hongu ndinobatsira but ndakuchidawo mhuri yeZimbabwe kuti anogona kundibatsira ngaandibatsirewo. Saka nesuwo ndopatamira kuti aiwa kakana pane vanobatsira mochitibata kavaive vanowanzotinetsa vachiti munobatsira ndomukana wekuti mubatsire dambudziko rinori. Nhamba dzedu ndidzodzo munongotibata motifonera tokurukura nawo dzacho. Njengazonke izikhathi phela lingakhohlwa ukusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.